muri yeZimbabwe ndauyawo neupdate panapa yekwa Amos Chibaya uyo ari kunzi arambirwa bheu ndobva anzi pinda mucustody mukomana tozosangana musi wa 30 October ndo paachazodzokera zvekare kumatare edzimhosva nyaya yake chinoongororwa saka pabonzi ngavadzokere zvavo mukati 30 October tozosangana futi. Zvakaoma zveZimbabwe ka uzati wadanyozotarisa munhu kuti iwe yani mhosva inenge nyazopara chacho ndeyechii baba hazvipinduriki hazvidairiki but ndo zvazvingoriko zvino vanhu vanenge ngoripo pakungoratidzana masimba because this guy akambenga akatombobuda akatombopinda mukati momubhanza aiwa haana mhosva ngaabude handiti zvadaro ndobva abatwa manheru acho same day achingobva kubudiswa disorderly conduct chichi vakutomurova nemamwe macharges. Zimbabwe itoriwo nyika. Anyway, ndangoti kudarikana panapa ndichikuzivisa ndo update yaAmos Chibaya. Kuna vanhu vada kuziva kuti Amos Chibaya chichazoitika kwaari. Ndo zvaitika izvozvo.